zvatotanga mhuri yeZimbabwe iko zvinezvi takuona vanhu vave kungobuda vachingorotomoka. Nhasi ndiri kusangana nenyaya iri kubuda naKiller Zivu ari kutaurawo panapa kuti zvoni tiri kuona vamwe vachazotiza misha yavo pamberi apapa. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurawo zvake kuti pamberi apo ndiri kuona kuti kumagumo kuchange kune nyaya. Kuchange kune nyaya saka vanhu vachatiza misha yavo. Angonyora kuti madimikira but it's just that izvo zvandakaisa pascreen zvatingamboverenge zvinhu zvinobohwa kudaro but iye matauriro ake zvaari kungoedza kutaura ipapa zvese ari kuti kumagumo kune nyaya taona vanhu vatiza misha yavo. Vanhu vekuti zvavo vase kuti munofanira kunyanyo vatora serious. Nyaya dzacho dzikatonza iye akatoataura inofanira kupfuura nekwatiri toivheta. Cause munhu wekuti kubva kudhara aingorotomoka ndiye akambotanga kutaura kuti masabhuku akadai achazobatanidzwa achitaura zvimadimikira zvekupenga zvokuti masabhuku achabatanidzwa taona GNU yazoitika taona chinchichi. Munhu wekuti aingorotomoka haana direction. Ma-MP ekudharadhara aya saka politics vaikingoziva dzekare dzedze vachitori neformula yekwaMugabe ndo vari kuchiri nayo musystem mavo. Zvezvinhu zvinenge zvichiitika iko zvinezvi vari kumashure mbijana but hatizoti hedu zvataurwa nemunhu toti pamwe zvisanopenga bhozi vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora kuti anorwara but apa tiri kungoti there can't be smoke without fire. Pamwewo asi tiri kungoti ataura kuti zvoni mashoko ake pamberi apo kumagumo kuno nyaya ndaona vamwe vatiza. Ndisati ndapedza nguva ndinozviziva varipo vakawanda makutodedzera kuti Kulendi pedza kutaura tiende tinonzwa maaudios because maaudios ari kuya akaipa ari kufaya maaudio of the day. If you have something to say number dzinenge dzichibuda pascreen ndo basa radzo. Zvakakosha kuti ungotaurawo kana une something to say. Sarai makateerera this audio musakangana kulaika. PaKulendi TV apo maswera sei muri sei. Inini ndoda kumbotaura nyaya yedonation. Vamunangagwa ngavaite sevanoti nyara kandi kati ngavaite sevanoti nyara nini atotadza kutaura ngavati svode vatisvode pamari yavanoba pazuva yezuva rimwe. Mari yavanongoba chete pazuva chete inokwana kutenga mibhedha yose yavanoda. Mari yavo yavanongoba pazuva chete inokwana kutenga mibhedha yemuzvipatara. Vangosvoda ipapo chete kuti nyika ino ine vanhu, Zimbabwe ine vanhu. Ende wewe vamunangagwa fungirai vanhu. Hamurarami kusvika rini narini, munofa imi ende munosiya vana panyika panapa. Munofanira kudzidza zvakaitika kuSyria uko. Zvinhu izvozvo muzvidzidze. Vanhu vese vane utsinye vari muZANU-PF kuzangibva pana vamunangagwa nevamwe vese vanoteerana navo vese nemasupporters avo. Dzidzai zvakaitika kuSyria. Zvapedzisira izvozvo zvokuSyria muzvidzidze. Vamunangagwa mutisvode mukawana nguva. Gadzisai nhau dzezvipatara. Hamuna muyana zvino kuti hamurapwi imomo. Dei hama dzenyu chaidzo dzadziri muZimbabwe mungadei muchigadzisa nyaya yezvipatara. Taifunga kuti kuda pamwe zvamakaita muchachinja mwoyo. Maiti kutoona kuti mwoyo wenyu idombo remusarasara kuipa chaiko. Ende taakuzvibhilivha kuti mimi baba imimi vamunangagwa imimi ndimi zveshuwa mairambidza Mugabe kubva pachigaro nenyaya yeutsinye. Nekuti tiri kutoona kuti utsinye ungaona Mugabe huri nani pautsinye hwamuinawo. Mugabe wakidnepa vanhu achindouraya but imi makatotanga kuuraya zviri pachena. Ende nanhasi muchiri kungouraya kugukura windi makauraya nanhasi but hamunyarere ropa racho ramunongomwa everyday wakomana. Hatisvodewo mani tiri vanhu. Attend.